nhasi maswera pano hanzi? Mai mwana, hapana kana kobiri chairo rekuti ndiende kubhawa kune vamwe. Ah. Ndoitawo sei? Andogara ndichikuudzai kuti imimi chengetedzaiwo mari dzenyu. Mukanwa kamwe nhasi, mangwana mosvusvura monwa kamwe. Kwete kuti yese kamari mabva matowana kese konzi nako nako kese. Mai mwana, zvakaoma. Toda munhu anochengetedza ka. Iwe nyarara iwe. Ndozvandogara ndichitaura izvozvo. Chikirimbani. Kutuka dena unorohwa. Ndokuuraya. Ndokuuraya unito. Ndokuuraya. Ndokuuraya unito. Ndokuuraya wanzo. Ndokuponda wanzo. Ndokuuraya. Unito. Ndokuuraya ndokutaurira ini. Ndokuuraya ini. Ndokuuraya ndokutaurira. Akandijairira. Iwe nyarara iwe. Iwe hausina kutaura mame. Apa ndatombomurova ndikamurova uyu. Hausandibate mani. Ndatisandibate wani. Mama vanotinyarara iwe. Ndozvandinogara ndichitaura izvozvo. Izvozvo ndozvandogara ndichitaura. Hona iye zvinezvi wazviruma wakuzviruma dama iri. Nyarara. Oh. Nyarara. Iwe kana mama vachiti nyarara unonyarara wani. Unonyarara. Kuti rafu yako iyo inokuromesa nemurume. Iye zvinezvi uda kuti vanhu vese raini rese riti mwana wangu anorova mukadzi. Iwe uriwo nepamuromo. Ah, iwewe haikona kupota uchidheererwa nemukadzi. Iye vanhu vese vanofamba vachitaura kuti wakadyiswa iwe. Pamusana pake iyeyu. Iye zvino kana sendi chaira hausiye sendi iwewe. Pano pamba achaziva mari yemwana wangu pamusana pako iwewe. Ava baba. Oh. Makadii? Ah, svikai zvenyu munhu wamwari. Ah, tambirai, tambirai. Ah, tazirai munhu wamwari. Aiwa, tambirai. Buda, buda, buda. Iya, iya. Idris, chimboendai. Ehe. Buda, buda. Shh. Makadiko megu. Ndofara mwana wangu, makadii iwe? Eh, Chimbobuda. Makadiko ame. Ndofara, makadii iwe imi munhu washe? Muranda washe, makadiko. Ndofara, baba makadiko imi? Eh. Ndofara zvedu. Hameno kwabviwa. Ah, kuri nani? Eh, ah. Eh, kuri nani chose. Ko ruzha rweiko munhu waMwari? Ndatoti kuma3 kuno tiuye tizoita munamato wedu watinongosiita mazuva ese. Towana pamusha pava nebope hanziko kwakanaka ndatombovhunduka ndikati kuda paita mariro here. Kusviro zvatisina kumbonzwa unorwara. Ah, dzinenge dzichitungana dzemudanga idzi. Zvevana vadiki. Zvevana vadiki iri. Muranda washe. Unenge uchingodzoredzanisa musadaro musadaro. Musadaro kana zvinzarwo mukadzi anzarwo. Ah, munhu waMwari. Nyangwe kukereke kuya kwatinenge tiri. Shoko rinongotaura tarai zvokwadi, mukangotaura zvokwadi inokusunungurai. Munhu waMwari, ndanzwa muchitaura manzwi asina kundiita zvakanaka. Muroora munhu, mwanasikana wenyu. Mukanzwa mwana wenyu achinzi unonzerwa kwakaroorwa, munonzwa sei? Asikana, munofanira kubata vana vamwe sezvamunongoitawo venyu. Rwadziwai mwoyo, kuzvara ndiko kumwe. Vana vanogozha vachingodii, asi imi vanhu vakuru kana muripo, muripo pakuraira nepakudzoredzera nepakudini. Mai Jilimba, mai ah, mai veRosary, ndauya kare. Mashoko ese avanga muchitaura ndamanzwa. Domestic violence yamuri kupesvedzera iyi muchikurudziraka. Munoziva here kuti zviri kuita mwana wenyu izvi pamwe chete nemi zvamuri kuita izvi zvekurwisana nokudii munosungwa mese kujere. Zvokwadi kuchechi tinonzi tiite mwoyo murefu. Inzwai mwoyo nowenyu wekurwadza. Muroora mwana wenyu baba namai. Mutorese mwanasikana wenyu. Kubereka ndiko kumwe mwoyo ngaurwadze. Sorry mwanangu. Sorry. Sorry, sorry. Chiko. Sorry. Sorry. Sorry, sorry, sorry. Ko zvamuinyaya yeiko? Iye wamboindepiko mwana mukomana? Sorry. Sorry. Sorry mwanangu. Sorry. Haiwa ndokutotanga nokupedzisira. Sorry mwanangu, sorry. Sorry usachema zvako, usachema. Amai Chitimba. Hanti munoona kuti mwana unochema. Musakurudzira zvinhu zvakaipa kudaro. Mai Jilimba, munosungiswa. Mwoyo wangu ukaramba uchirwadza ndikafunga kuti ndinotari. Pane zvimwe zvinhu zvinongoitwa nevanhu vachingojairira. Asi unozosvika pakuona regai vanhu vasungwe. Munosungwa musha wese ukavhara. Sorry. Sorry mwanangu. Baba munonzwa zvandiri kutaura. Aiwa zviri kunzwiwa munhu waMwari. Aiwa ini zvangu zvekuenda kukamba kujeri kuchikuru handidi zvangu munhu waMwari.